makadaro o baba mafungeiko imisisi mafungeiko kuramba makadaro o buti mafungeiko ona kutuka reka iwe kushora reka iwe kufeva reka iwe iwe kuroya reka iwe mapuwa reka iwe chifambi reka iwe ndekudenga baba ndekudenga ishe ndekudenga baba ndekudenga ishe kunai mfundisi avo maimozi vamaifamba navo kuma 12 midnight maivaparidzira shoko raMwari ndekudenga ishe ndekudenga baba ndekudenga ishe. Asi nhai aBanda munonyatsonzwa zvichikuitai sei chaizvo zvokuti mungabva matoimba iri song kuti munyatsondigodora munonzwa zvichikuitai sei nhai aBanda? Closure. Aiwa chicha muri kuimba ipapo nai I'm tired of this blackmailing and ndakanabasa nazvo chero blackmailing kuita sekwacho dai uri mumonyerara iwewe takarasima nini ndakakukanganisira chini wakakanganisa zvakawanda sirereki wakakanganisa zvakawanda zvimwe zvacho ndinonyerara ipapapa takawirirana kuti tichaenda tese kutorisa traction izo takawirirana pari asi hauna kuuya kaiwe hauna kuuya wanga uri kupi iwewe wanga uinaye saka ndeizo ndiri kutaura kuti sei usingade kubatirana nevamwe haudi kubatirana nevamwe zvamuri kumedzerera tumate izvozvo nai murume mukuru kusanyara kutomedzerera tumate kuti zvine basa reizvo zvine basa rei asi hai aikuna ndiri kumedza angu mate namedza ako haiwawo apa muri kuti makaenda kunonamata kuningini kutokwa makaenda but hapana kana chachenja pamuri ipa maybe mukutonyepa kuti makaenda kuto apa muna kuenda kuto kwacho saka uri kundiuza kuti chenji unotoda kuiona ipapo nenge zinhu zvemashiripiti atina kuenda kunoita mashiripiti kaizvo isu takatoenda tikanoita maactivities ese takaita quad biking tikaenda kumutalazi falls tikaenda kunyangombe falls tikaita zepaintball tikaita quad biking zvese aitola mukomana wochikabudula uyu akatola mafotos ipapo mira yako latizei munyare isu takatonzi haikona kushandisa mafoni enyu munhu wese akanzi haikona kushandisa foni yenyu nemukomana wechikabudula uyu akashandisa kamera chaiyo ndeiyo akatitora nayo saka chikabudula latiza maimozi aya mafotos ayo wakatitora pesa hapo wakatitora valatize maimozi sure valatize sure isaipalipa project hapo inonzi projector gogo ikona iwe chero maimozi wanzwa izo ndiri kutaula chete kungokanganwa oala chete yanoita gogo no problem legerai abudise kamera mukomana wechikabudu iwe itawo fast kaniwo ita fast tivalatize maimozi kuti takaenda kuretreat chiko iwe uchapindwa nenuzi nkanwa budisa kamera uko. The camera was stolen last night at home. Uri kuti chii? I cannot find it. Find kuita sei kwacho? Aikona kuti amafanizi muno muimba yeMwari. No, I'm not utazira Mwari joking, Mr. Banda. Taula kuti wakaisa kupi kamera. It was stolen last night. Iwe saka uri kutaula kuti I'm not sure who stole it, but it was stolen. I'm very sorry. Uri kutaula kuti sure mapozi esena ira ipozera mahala. Uyu mwana ngwa mwano uyu. Maforo ese akapiwa maforo wae. Kukula kwangu kwese nanga nisati nambosika kumapopoma Victoria Rose haikuna Victoria Rose ni takaenda kumtalaza kumtalaza mafoto sasi hapa mukulukuta ulo kuti mafoto sapa sisina
aBanda muri sei? Mweya wangu nenyama yangu ziri kupesana so. Oh shame Ziri gogo. kupesana. Saka ije uli kuseka nchima nji baba. Ije chinosekesa iyi baba. Chitsiru. So very sorry go. Saka zvakuitika manje panapa ndizvokuti inini ka apa ndini manje ndakuchiendawo kuto muchandishaya kumapractice for a few weeks then ndiriko kuto ndichatanga ndaenda kunonzi kuchikoko chinoi caves murodka kuenda kukariba saka ndasvika futi kukariba ndozoita inonzi sunset boat cruise munoiziva here tozoenda kudemo toenda kumahates zvokuti ninge uchiona dhemu uri padenga so pagomo so imi kwete zvenyizvi and ndina professional cameraman anonyatsoita zvemakamera kwete zvenyizvi zvekuti hamutorina kana evidence ari nhasi mandifadza Iwe ukalamba uchiseka uchandiwedzera hasha handisi kuda izvozvo ini ndakatendeuka last week chaiyo ndeiyo ndakatendeuka saka haikona kundizosera kumashule haikona kulamba uchiseka ndawa hapana chinosekesa pakubirwa mafotos kubirwa kumafotos akusekesa saka haikona kulamba uchiseka ndawa ndinokanganwa kuti ndakatendeuka